The Rockerline Studios. Tinombogaya kuti munhu dai uri mwari eunzinge waunawo vanhu vese vakakutadzira vangadai vachiri vakwenyu here tozombogaya kuti munhu dai uri mwari emwoyo waunawo vanhu vese vasiri hama dzako vangadai vachifara here tozombogaya kuti munhu dai uri mwari emwoyo waunawo vanhu vese vasiri hama dzako vangadai vachiri kufema here tozombogaya kuti dai munhu uri mwari negodo raunaro vanhu vese vari mberi kwako vangadai vachiriko here tozombogaya kuti munhu dai uri mwari neudzinye waunawo vanhu vese vakakutadzira vangadai vachiri vapenyu here aiona mwari avatakwe ndaziona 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 saka mwari saka mwari asi munhu asi munhu asi mwari saka mwari asi munhu asi munhu nekuti munhu anotakwa shuwa mwari atakwe shuwa mwari atakwe zvikadaro tingaparara mani zvikadaro tingaparara mani haziwe kumba kwenyu mega haziwe kumba kwenyu mega zvikadaro tingaparara mani zvikadaro tingaparara mani shuwa mwari avatakwe shuwa mwari atakwe shuwa mwari avatakwe shuwa mwari atakwe shuwa mwari atakwe zvikadaro tingaparara mani zvikadaro tingaparara mani haziwe kumba kwenyu mega haziwe kumba kwenyu mega zvikadaro tingaparara mani zvikadaro tingaparara mani Crusaders Gospel Music. I'm back. Tungemusana. Munonzwa Butterfoods. Anogonera tese, anogonera